Ini feeling yangu semurume wangu ndinotarisira kuti unofanira kutanga kukwidza feeling yangu uchitori kubasa usati wasvika kumba. The more yatinenge tichitaura pafoni tichitaura mawedzi erudo anoita kakundisimudzira kaanoita so zvekuti mublood mangu ndeichinyatsokunzwa kuti apa ndikutaura nani. Paunobva kubasa unofanira kusvika kuno kundakagadzirira. Tapinda mubedroom macho hauna time. Vedu vezveujongwe zvinorwadza. Zvinotorwadza neni wacho asi munoti vakadzi ndivo vasingarwadzi. Alright. Pa one round remurume. Imimi munenge muchibuda kutunda kangani? Yeah. Kana uchinyatsogonako kubasa 2 times. Murume wekutanga uyu ndiye akakubvisai umhandara here kana kuti uyu akazongororawo zvake but kuna umwe akauya akabvisa umhandara uyu asati aroora? Akandibvisa umhandara akarora neni ka2. Nguva ini ndinoda kana 15-20 minutes. Iye 5 minutes chaidzo dzakamuwandira. Unosvika pakuti murume anopedza ndisati ndatombotanga. Pandakuda kuti maybe ndinenge ndakuda kupinda muchuni. Iye ndo paakuti ndapedza. Mboerwa zvinoita chero mangwana akakuti uya pabonde pachona unenge uchita unozongoitawo zvekungoti regai ndiite sekuti murume. Kusangana kwatikuita zvakare pachibanda media. Tiri muchirongwa chamazuva ese chatodaidza ichi kuti Bishu Reality Show. Muchirongwa chinechi titokurudzire kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 vaone video. Vanyari kani endai munoona muri kunzvimbo dzakasiyana siyana handitika. Muchirongwa chinechi hakuna munhu anomanikidzwa kubuda paTV. Munhu wese munongomona anobuda pachirongwa chinechi anenge achitoziva kuti aiwa ari kutorwa video. Video ichaonekwa nenyika yese. Atete makasimba here? Makasimba here mukoma? Aiwa tinofara rikandisebere padhuze muchana. Cameraman tasa kuti ana kubuda muframe here apa. Tasa kuti ndibonza sebera padhuze muchana because mic hatina mamaiki akawanda. Cheka. Chekutanga atete da kuzivisai kuti alright. Tanga ine kuti pastor renyu. Ndinonzi Chipo Chitsongo. Chipo Chitsongo, alright. Chekutanga Chipo atete Chipo kana kuti sister Chipo. Da kuzivisai kuti muri kubuda paTV. Nyika yese iri kukuonai wese munhu angorine access ye-internet akangoenda pachibanda media anenge achitokuonai pasi rose handitika. Notenda. Right Chipo. Da kuti uzivise vatarire kuti unoita basa rei. Right, ndiri musex worker. Kuti unazonzwe Chipo. Da kuti utaure nerurimi rwamai. Kunogona kune mumwe munhu ari mucomments ari kuona video asikazivi kuti sex worker anoita basa rei. Nazotaura nerurimi rwamai uya kuluma unotaura chiona. Alright. Ndinopinda mubhawa. Muraramiro watinoita ndewekuti tinoendawo kumabhawa. Tinotsvaga mari. Sekuti kunze uko hazvina zvinombomira mushe. Tinenge tichimbotsvagiridzawo kuti tiwane kupinda mudzimba but dzimba dzacho mazuva ano mongoziva kuti new generation. Hakusisina imba iri straight, dzimba ma1-2. Vazhinji tiri kuzongowanana nematambudziko mumba. Pamwe tinenge tisingawani zvakakwanira. Varume vacho vazhinji havachadi zvekushanda. Vakuda kutoshandirwa nesu. Saka pamwe pacho unoguma toona kuti zviri nani ndizviitire. Mukuzviitira macho ndinogona kuva ndaimboita zvechivhenda. Zvechivhenda zvacho hazviunze mari fast. Sekuti ndinge nchida kuchengetawo vakandichengeta. Saka ndakatozongoguma ndaona kuti zvitori nani ndingopinda hangu mubhawa. Right. Atete da kunazonzwisa imimi mune makore mangani ekuzvarwa? Ne 27. Alright, ko vana mune vangani? Handina mwana. Alright. Makambenge mapinda here muwanano? Ndakapinda makawanda. Ndakatopinda mu3 ndichibuda. Zvichiramba. Saka ndakatoona kuti kuramba ndichingove zvimwe zvachona unenge watiwo usungwa. Saka ndakaona kuti kupinda mubhawa kunogona kundibatsira. Right. Tinoda kumboenda pawanano yekutanga. Chii chakanatsoitika kutoti muzosvike pakuti aiwa zvemba zvandikona ndakuenda zvangu? Alright. Pawanano yekutanga ndakapinda muwanano yangu zvinenge zvanga zvichiri nani. But baba vakabuda vaisadzoka kumba in time. Mari yavaishanda yaisauya kumba.
waiudzwa this and that zvinhu zvakawanda zvekutaura ndazodai. Chaanokukwanisa maybe kubhadhara rent nekutenga chikafu apo neapo. Nguva dzacho zhinji ndaizoguma ndakutopinda mumastreet kunotsvaga, pamwe ndakutotengesa mazai, pamwe ndakutengesa zvakasiyana-siyana kuti ndiwane kudya, but murume ndinaye. Pandasvika pakutoona kuti panapa ndikaramba ndiri pano kana ndiri kuchembera ndisina chandiri kuitirwa. Vabereki vangu ndakagara naye for 2 years. Vabereki vangu havazivi, haana kana hama yangu kana wani yaanoziva, nekuda kwekuti mari yake yaisakwanira kuti anga achinozikanwa kumba kwedu. Asi kwenyu kusaidi kwenyu munodhura kani? Kwete, tinenge tisingadhuri. Zvinonetsa kunzwisisa kuti munhu iye pache zvake anenge achifungei. Aiwa, pano padanazonzwisisa ka, hanzi rudo inzira yekutsvaga ukama. Saka mari yake yaisakwana sei? Yaisakwana. Ndinoona sekuti semuonero wandakuzviita izvezvi, vazhinji varimo mudzimba, but mari hadziuyi dzakakwana. Inogona kuti wewe tosarira kwatiri isusu vari kubvawo. Kumba uko hakuende mari. Inozongoendawo ma-leftovers tushomawo tunenge twasara, machenji ndo anenge akuzoenda kumba. Saka kuti uzobatanidzwa kuti kuda rent, uri kuda kutenga chikafu, uchada kuzotengawo kashuga kekupa gogo vamwe tii kumusha, hazvichakwani. Alright. Saka mwana nekutanga iyi ndimi makabuda mega here kana kuti makarambwa? Aiwa, wana nekutanga ndakasvika pakubuda ndega. But bonde maipiwa here? Bonde apa? Aiwa, bonde ndaipiwa. Ndizvo ndaipiwa, but zvaisanyatsondigutsa. Chii aikurumbidza kana kuti aisaita everyday? Chii chainazoitika? Weakness yake yenge iri papi? Weakness iri pane varume vazhinji vanoti kana vatora mukadzi vakamuisa mumba vanenge voti hapana kwaanoenda. No romance, hapana romance. Haakwanisi kumbotaurawo tuma-sex, tingati kutaurawo tumawedzi twerudo chero muri panguva. Kozi kana tiri panguva ndotarisirawo kutoudzwawo tumawedzi twerudo. Tunoita kuti inini ndinzwe manyuku-nyuku ekunyatsonzwa kuti aiwe izvizvi ndinani, ndina baba. Ino mukati kubva muchitanga kusvika mupedze munenge muri zi. Ndo pakuzoenda kunze ndozoona kunenge kwandee ndichibatwa zvakanaka, zvekuti ndinombonzwa isi bebi wapapi, zvazofamba sei, ndochipedza here, ndochidi. Saka ndikazowana munhu akadaro manje kumba ndiine munhu anongoramba akangoti zvinonetsa, ndoenda kutofunga kunze kutodarika mumba. Saka alright, imurore kuti mufesi wenyu kutanga uyu makambomuchita imi? Ya, ndakambomuchita. Sekuti ndanga ndisinganakidzwe nezvaaindiita, feeling inosvika pakupera. Ndanga ndisisina feeling yacho. Yekuti chero baba varipo kuti ndinyatsotiwo ndine murume pasaidi ndaitoita kunge ndina hanzvadzi kana kunge ndina sekuru vangu. Ndandisisina ma-feelings kwaari. Alright. Murume wekutanga uyu ndiye akakubvisai umhandara here kana kuti uyu akazongororawo zvake but kuna umwe akauya akabvisa umhandara uyu asati aroora? Aiwa, ndakabviswa kudhara. Pamwe otherwise dai nandisati ndaigona kumboteerera izvozvo ndichingoti pamwe ndozviriko kwese. Saka alright, akabvisa umhandara uyu ndiye ainatsogona? Ya, ndofunga munongoziva kuti kana mugoti wajaira kubika nemugoti muhombe ukazobata mudiki manje, panoti netsei kuujaira. Saka uyu ngane hombe ngane diki? Ya, wekutanga obvious. Kuti ndizoona kuti uyu wandaanawo wamugoti mudiki kwa. Wekutanga ndofunga wanga uri muhombe zvekudaro. Alright. Ko sei unya kubvisa umhandara uyu asina kuzinga akurorai iye? Kuona kwangu aida kutamba nini. Anga asingandide true love. Aida zvekungotambawo nini, zvoperera mukutamba. Ko makazosvika sei pakumupa zvinhu? Hamuna kuona here kuti munhu uyu ndigei? Ndigeva uyu? Unenge wabhilivhiswa. Ukabhilivhiswa unotoona sekuti zvese zvitori panzvimbo ipapo zvinenge zvitori bo. Vakadzi kazhinji tinombotanga taona zviri padhuze tisati taona zviri kumberi. Saka ukambobhilivhiswa unobva watoti aiwa ndanyura, ndamuwana. Usingazivi kuti nehweseri ane zvaari kuda obva aenda. Muri weZimbabwe ndofunga ichokwadi chatiri kuudzwa panapa
ndinombonzwawo hangu vamwe vanhu vachitaura vachiti wakazenge waroora mukadzi akabviswa umhandara nemumwe munhu kudhara ajaira dzakawanda zvinozokunetsa because pamwe unogona kuone diki anenge akuzokukompeya nemunhu akaita sei akamubvisa umhandara kana nemunhu akazenge ambomuroora chichi ndaimboti kunyepa. Ndofunga muri kuzvinzwira nhanhau iri panapa kuti Atete wataura kuti aiwa pane mumwe mukomana akabvisa umhandara iye aigonenga ane hombe vozonoroorwawo nemumwe akazongowanawo yatara handitika awana yatara kudaro havana kuzonatsogutsikana naye murume uyu. Ndo zvakazoita kuti aite sei Atete watange kuchita handitika ando zvamataura notenda ndizvo chaizvo. Saka chinhu chakanakawo vechidiki vasati varoora kana ukangogara waroorawo zvako ichiri mhandara kana wamuroora wasati aziva dzakawanda haazombokunetse because haazombova akakukompeya nezvimwe zvinhu because anaziva kuti aiwa ndo zvinenge zviripo handiti ndizvo handitika Atete mimika munenge mune nhau dzakawanda nyaya dzakawanda so toda bata edu mchana chero dzakasapera nhasi nhau dzenyu tichaita sei tichadzoka kune imwe vhidhiyo toenda kune imwe vhidhiyo amena kusvika ikoko ine part 1 right. Tada kuenda pamurume wechi2 because mati mimi makarwa nevatatu. Chii chakaitika pamurume wechi2? Murume wechi2 takapesana nekuda kwezvozvizvi but nyaya yatakanyanyopesana ihombe ndeyekuti time panguva yanga iri shoma. Time panguva ndinoda kana 15-20 minutes iye 5 minutes chaidzo dzakamuwandira. Unosvika pakuti murume anopedza ndisati ndatombotanga pandakuda kuti maybe ndinenge ndakuda kupinda muchuni iye ndo paakuti ndapedza muboerwa zvinoita chero mangwana akakuti uya pabonde pachona unenge uchita unozongoitawo zvekungoti regai ndiite sekuti murume handina zvandingaite but mumwoyo anenge asimo. Right. Atete munenge muchatinetsa imi Atete. Feeling yenyu right imi feeling yenyu asi feeling yenyu iri kure yekuti pamwe maybe munoda kutenga mamboruwa ikwe maromance maite sei because ndikuona kuti ini ndabenge ndada kudyira ndabenge ndakukudaiwo but ndaona kuti apa ndikuona kuzozviparira apa. Feeling yenyu yakamira sei imi? Ayo ini feeling yangu semurume wangu ndinotarisira kuti unofanira kutanga kukwidza feeling yangu uchitori kubasa usati wasvika kumba. The more yatinenge tichitaura pafoni tichitaura mawedzi erudo anoita kakundisimudzira kaanoita so zvekuti mublood mangu ndeichinyatsokunzwa kuti apa ndikutaura nani. Paunobva kubasa unofanira kusvika kuno kundakagadzirira muchizoti aiwa nhasi ndiri kunzwa kuda nezvababa vari kuuya. Mukati uri kubasa kwacho hauna nguva neni hautaure neni wakudzoka kwacho handitombozivi kuti wakudzoka kana kuti hausi ndongori kana wangosvika padho wapedza kudaro pamusoro pazvo tapinda mubedroom macho hauna time. Vedu vezveujongo zvinorwadza zvinotorwadza neni wacho asi munoti vakadzi ndo vasingarwadzi neni wacho ndinotorwadzirwawo ukanditawo nguva diki ndo pakuzokusiya kozi ndenda kukompeya nevandakambosangana navo ndochoona kuti apa zvisi kuenderana but vandakambosangana navo type yavo irikowo kunzoko but handisati ndasangana nayo chete. Saka imimi munowanzoda maybe kuti munzi manakirwa pabonde maybe munowanzoda kana maminutes mangani? 15 to 20. 15 to 20 minutes dziri right. 15 to 20 minutes but munhu akubvira makuseni achikupinza imudhu achikuita isei achiita sei handiti ngative nemawedzi erudo ngatitaurei zvinei nerudo kwete kuti nguva zhinji tinongoziva ngoti ndaakuuya chindisira mvura yogeza pamoto hapana kana bebi hapana kana munozoti vakadzi kutaurawo mumba tinotodawo zverudo. Mukadzi wangu nhasi wakachena zvinotongondinzwisawo kanyembe so ngoti zvechokwadi murume wangu kubva zvatakatanga babe I love you ndinotoidawo hazvirevi kuti pawakanditi I love you tichiri kutanga kudanana ngazviperere ikoko kwete nekumba kwacho zviite neni wacho ndonzwa chiremerera chero uine diki handichazvinzwisisi kozi ndenge ndaakushanda nemawedzi aunenge uchitaura neni ndo handienda kushanda nawo mutauriro watinoita communication yedu
ndo yandienda kushandisa zvekuti cherewo ndichizoti haundigutsi but ndinofanira kuzoita kutiwo mind dzangu dziite sedzinobatana newe kuti unge uchindigutsa. But kana pasina zvimwe zvese zvekutanga izvi zvinonetsa kuti ndizongotanga kuti undigutsewo wagara usingandigutsi. Saka imimi alright pa one round remurume imimi munenge muchibuda kutunda kangani? Kana uchinyatsogonako basa 2 times. 2 times ndinotunda. Zvakuda uchigona basa. Asi kana usinganyatsogoni kuzoti pamapatsi acho ndomabata sei. Pamwe pacho handitotundi. Because iwe unenge uchifirira kuti une zvauri kuita but kwandiri hapana zvaunenge uchiita. Ndinenge ndoda kunyatsobatwa zvakanaka. Kwete kuti ukatanga wotongoti pikerere wakutongoti fire kusvika upedza yewa. Unombopota uchimboitawo slow down. Tichita tichikwidzana mafeelings tichidi slow womborova fire wombotiwoka slow uchimbondizorodzawo. Hino ukatanga uri mufire kupedza uri mufire kana nemafeelings acho anoendazvo. Ndotunda sei? But imimi alright maybe pakapamba makapota muchikoirira muchiita chikaba muchiita sei hazvibatsira kuti feeling yenyu ikasike kuva padhuze mungokasika kurasa mbeu. Ndizvo. But hazvingagoni sekuti inini ndogona kukoirira. But iwewo wacho kamakamboti vamwe vanhu vatakusangana navo zvakafanana neizvizvi nekubasa kwandari. Ndewe kuti anongotanga ari mufire otopedza atori muchi. Wobva watarisa pamwe pachona kugeza cheko. Kana ndiriwo padhuze newe ndofanira kunzwa kasimeo kari nani kekuti ndenge ndichingonzwa kuti aiwa dead varipo. Toti kudikita mumwe anenge akadai. Mumwe akatarisa uko mumwe akatarisa. Unotarisirwa kuti zvichazonyatso hazvibatani. Sekuti mune matogara makutosemana kudhara. Kana tiri panguva yebonde tofanira kunge tisingasemani. Tofanira kunge tichinzwanana pazvose zvatiri kuita kuti tipindirane. Alright, ndaumbodzokera kumashure shoma. Kuno murume wekutanga uyo alright. Akabvisa umhandara uyo. Zuva ramunoti akakutundisai kangani? Akandibvisa umhandara akarara neni ka2 chete. But at first handina chandakanzwa sekuti ndaitorwadzirwa. Handina chandakambonzwa ndinganyepa. But kechi2 kaakazosangana neni kechi2. Aiwa ndakanyatsonzwa parere moyo. Ndo pandakatanga kuziva kuti kwandakuenda ukoko. Aiwa ndizvo chaizvo. But zvakazokona hazvo asiri akazonitora. Alright, murume wekutanga manje uyu akatanga kuroora marriage kai. Izvo ngezve musikanzwa kai zvinoona kuti makapokura kwenyuma nemusikanzwa. Ona munhu manya kuita bonde asati aroorwa musikanzwa nemusikanzwa. Alright, wechi2 uyu alright wekutanga kuroora. Akambokutundisai kangani? Nditaura pa one round zuva ramunoti aiwa apa akapefoma kakawanda akapefoma zviri strong akakutundisai kakawanda akakutundisai kangani? First days tichiri kutanga ndopa aigona kunitundisawo kana ka2. First days hatazongoti gare tatakuita takufinhana. Murudo kazhinji ukapinda murudo kana usingadi kuti mumwe wako ufinhwe naye ndozvanambotaura kuti chingogadzirai uyu yenyu kubva pekutotanga pamatauriro pamagarisano amunoita pazvese zvamunoita ndozvinobuilda love yenyu kuti irambe yakasimba. Kunditundisa first days akatunda imbotunda. But tazoti fambe dzimwe dzenguva ndaisatombotunda. Aitongosvika pakupedza kundibvunza kuti wakupedza nongotiwo kuti upedze zvidarike. Opedza ake. Alright, aiwa hatiri kupanzwa ndofunga mashoko amukutaura panapa ndeechokwadi. Idzidziso zvakare kune varume vane madzimai mudzimba kuti hanzi hazvingodi imwe yeye hanzi bonde ngaribvirwe makuseni baba pavanobuda kuenda kubasa paye wotongotiwo uchatongobuda usatombokwira kana kombi usatombofa panapa wotongoti I miss you baby so this and that you see
be sweet, be romantic. Wageza here bhebhi wangu nhasi wakapfekawo rerudzi unofanira kuziva kuti kubva kubasa kochiziva kuti bhebhi nhasi rakapfeka penti repingi kana kuti rewaiti zvinodiwa hakusi kuti ndezvevana vadiki aiwa hazvisi zvevana vadiki chero mukadzi mukuru anotozvida zvinotodiwa zviri kutobhiudha love yenyu kuziva kuti bhebhi rangu radye chero usina dhola rawamusira chingobvunza kuti bhebhi wangu nhasi wambodyei anofanira kungogutsikana kuti murume wangu ari kundifunga bhebhi wangu ari kundifunga kuti ndadyei ane kiye neni ndo panotanga kutobhiudha love uri kuita nezvei wageza here chaiwa kana wanga usati wageza chimuka chidzisa mvura uende unogeza zvinhu zvinotongofadza so zvinongokupa manyukunyuku chero utori kwako wega ndinotosimuka kuti unogeza kuti murume wangu atichienda unogeza wedu rege ndogeza zvabva kuna baba. To be honest guys, apa ndadzidzawo zvakawanda asi kudzidza akuperi. Munhu haungazive zvese ndisingatozivi ipapa ndinotsona kuti atete aiwa vane mashoko edzidziso mashoko euchenjeri mashoko akadzama ndatonyorawo manotsi ipapa. Aiwa tinotenda tingasati tapedza pamurume wechitu uyu mati makamuramba kana kuti alright ndimi makamurambira kana kuti ndiye akakurambai? Auyo ndakatozoitawo kutiza ndazowana wechi3 wechi3 ndakamona alright chimomira inyu kati mumire pane wechitu iyoyo wekutanga uyu alright ndanzwisisa kuti pabonde enga ari weki alright ko panhau dzekuti wekutanga anga ari nani mbichana but paromance yekungonzi tarisa uko ndidai sembwa zvizobudi ndo patakanetsandirana pekuti ndaizombozvikwanisa ndo pekuti unongoti patinopedza katinosara kupedza ndienda kutorwadziwa kozi ukangoti pindirukoko waakutoita zvauri kuita chizotarisa uko waakudai ini wacho ndotosara ndakurwadziwa kozi ndiye ndichakaoma ndoda kutoteswa saka unenge wazonditotesa nguva ipa kungotanga nekuti nditarisa uko ndo patakanetsana ipapa but panguva hake zvanga zvaananiwo but pekutotanga ndosara ndichitorwadziwa ndichibvaurira nemurume ndosara ndakutorwadziwa nenhengo yangu. Iye enga ambori nemakore mangani panguva iyoyo emimenge muri makore mangani? Right, murume wangu wekutanga ndakatanga kugara naye inini ndanga ndine 18 years iye anga ine 22. Mese kamenge muchangotanga kapa menge unomboziva kuti right ini ndaimboyo kumakore kuma 18 years here. I understand kuti kana munhu ari kuma 18 years ka ndo madays aunenge uchangotanga bonde kana matinga ari kuma 20 andika madays mati anga ine 22 ndine 18. Alright. Ndichakumbirawo nekuda kuti nhasi tine one mic ndichakumbirawo kuti kana panenda kutaura unoka imomirawo ndiise mic kuside kwamuri kuti mutese zvinatsonzwika. Right. Ndinoda kuti ini ndonzwisisani kuti kana ari munhu ari kuma 20 kana ari munhu wechirume kuma 20 22 21 munhu wekuti anenge asati anatsojaira bonde munhu anenge ari mukutodzidzawo pamwe kuda munhu aisanatsoita chaizvo zvinoda kuti unongosati wapiwo manotsi wadzidziswa amene munofunga kuti kudii nazvo? Kana manotsi anenge atoapo kozi new generation yamazuva yaapo izvezvi mukomana 17 years anenge akuziya mukadzi vashoma ma1 ekuti unoti uyu asati akamborara nemukadzi vanenge vakatobva nawo kudhara kare vachitorara nevakadzi saka anenge atoine experience. Tadzoka pano wechitu uyu ndimi makazomuramba here kana kuti ndiye akakurambai? Wechitu ndini ndakamuramba nekuda kwemaseconds maminutes aitora naandaida zvakasiyana aindisiya nenzara saka ndaigona kuramba ndichigara nemurume anondisiya nenzara. Ko zuva ramunoti maybe akaperform akalasta maminutes mangani ramukufungidzira ndozuva angu makanga musina henyu nguva wachi panguva dzachidzidzo pamwe kuda munongoona kungoestimata kuti maybe munhu aita 1 minute maybe munhu aita 20 minutes maybe munhu aita 30 minutes. Pandomboti akaperforma sekufungidzira kwangu ndoona sekunge anogona akalasta zvekuma 7 to 8 minutes. Pamwe pane zvaanga atodyawo sekuti sevarume kwamunomboenda uko vanhu vanombomwawo guchu vamwe vanombopuwawo zvavanopiwa kuti vambosimbisa musana andoona sekuti musi wacho pane zvaanga atoita. Saka pa 7 minutes idzodzo imi makatunda kangani?
Ndinganyepa ndina. Makagara nenguva yakareba sei? Hatina kukosta tikaita about 6 months mubva tasiyana. Saka pa 6 months idzi akambosvikawo here panguva yekukutundisai? Right, kutotunda kwandingati ndakamboita iye hazvizotadzi, but kutunda kwandingatoti ndakatoita ndinaye ndekwekuti iye panguva yandaida kunosangana naye kana musi wacho ndakazvifunga ndaitotunda ndiri ndazvifunga kuti nhasi ndiri kumboda zvebonde nemurume wangu, ndinenge ndakutodzosa mind ndangariro dzeuya uyo akandibvisa akandibreaka virgin, ndiye wandaibva ndadzosa mind mangu, so that kuti pandinosangana nemurume wangu ndakuchitodzosa mind yemunhu wandakamborara naye before, ndobva ndaisa mumusoro mangu ndoita seunge ndiye wandakurara naye, ndokuti ndiwani kutunda. Ndakambonzwa mwana waiti anzi Roni, munhu wechikadzi akanga munhu akabvisa umhandara, ndaiti pamwe majokes or mafanisi, but aiwa ndazvinzwira. Aiwa ndizvo chaizvo, munhu akakubreaka umbofa wakamukangana nekuti ndiye akatanga kuvhura mugwagwa, umbofa wakamukangana. Right, mati makapinda mamarriage matatu, iko zvese taakaenda pane marriage yechi3. Marriage yechi3 makawanana sei? Makagara mese nguva yakareba sei? Marriage yechi3 ndakaita 2.5 years tiri tese. Uye hatina hedu kusiyana nenyaya yepabonde kana yezvimwe izvi, takasiyana nenyaya yehama, kusazoziva kuti nezvandakuita vachatenderazve here kuti ndidzokerana naye kozi ndichiri kutomuda ende iye achiri kundidawo, kusazoziva kuti vabereki vedu vachazotendera here kuti tidzokedzane. Right, saka kana muchiri kumuda iye achiri kukudai, zvoriwo zvekuti hamunobvira marambana kaizvo? Kurambana kwatakaita ndekwekuti ndakabva kumba kwavo ndichienda kumba kwedu, sekuti hama dzake dzanga dzaane pamutauro nekuti ndandisina mwana. Munhu wandaigara naye anga ine vana vake kudhara, anga ine mukadzi ndobva afamba asiya vana, indomba ndazouya pakamboroorwa mumwe, but aiwa pari pabasa hapo nezvimwe zvese izvi aiwa anopedza bhora. Vana vake nakudhara vengai navo ivavo vana vangani? 3. Sei hama dzemukadzi dziri kubhanya kuti munhu enga ane vana vake nakudhara aziva seiko kana enga vasiri vana vake? Ipapo ndo panonetsa sekuti vana vake vacho vese akafanana nawo zvekuti hapana waakasiyana naye. Alright. Saka manje hama dzemukadzi dzakazoti kudii manje apa? Mushure mekunge ndaingogara ndichinetsana namama navamwe nemai vake, pavakazoona kuti zvinenge zvasirious zvekuti ndandisisina mufaro, ndandisisina freedom, ndo pandakazouya kutorwa namama vangu ndichibva ndadzokera kumba. Ndaakumba murume wangu akateera sekuti inini nemurume tanga tisina chatatadzirana, ndobva ati mukadzi wangu ndomuda, anga asina kuroora, ndopaakangoiswawo papending achibva anzi chimbotanga waroora, kana uri serious uchauya kuroora modzokedzana. Asi kusazoziva kuti tichadzokerana zvechokwadi here sekuti mai vake vagara already havandidi. Chikonzero chavasingakudirei, chikonzero chekuti mimba iri kunetsa kubata here kana kuti chii, kana makazvitarisa imi? Zvabatana zvekuti mimba iri kunetsa kubata 2 nekuti iwo waakudya mari yemwana wangu vana vake vasingadyi mari yavo, sekuti inini vana vake ndogara ne1 ndiye wandaigara naye, vamwe 2 vakura. First born yake iri form 3, tinotorovana makadzi plus takada kuenzana pabhodhi. Third born yake grade 2, second born ari grade 7, and then third born akandokadiki kari grade 3 now. Saka ndokandaikwanisa kucontrola ava 2 ava vaigara kumba nagogo. Saka pakuzoti munhu auya kana kuti $1, mumba mangu inini hamuna muriwo, kwamama hakuna muriwo, but kune vana, kwandiriwo kune mwana neni. Ndopaachabvisa $1 riya oendesawo kwere kuno kusina, hazvaigona. Chachibika kuno kuti adya kuno, vakazoziva kuti akauya kana kuti makabika, ndopane pakutangira kunetsa kuti waakudya mari yemwana wangu, pamusoro pekudya mari yemwana wangu uri ngomwa, vana vake vachifa nenzara. Ko imimiwo maidiwo kugara upenyu mega, musagare konana amweniwo? Ndakatombotanga ndichigara ndega, ndakambogara ndega about 1 year 5 months ndichigara ndega, but vaiuya vachibhega kuti uyai mugare kumba, muda kuzogara ndafa here, sekuti baba vake vakashaika, kwasara mai chete.
mai avanogara pastendi pavakasiyiwa nababa vemurume wangu. Saka vanga vakuti pastendi muda kuzouya kogara ndafa here. Bva tichizotiramba tichiona kuti mashoko avanenge vachitaura here, regai tingoenda sekuti pamwe pacho tinoguma takuzvisimudzira mhepo. Regai tiende kunogarisana. Mukunogarisana muye takaguma takuti ndindaibika chikafu chemunhu wese. Patakaguma takuti mama wakaona muriwo vaingonobikirwa mubedroom mavo. Kwavabvunza kuti mama zvatanga rini makambobikire imomo here ndibikire kunoku. Vanogona kukuudza kuti tichidziya gasi asi ini kuona kwangu gasi harimbofi rakadziyiwa. Kana mada kudziya moto munonofutsa moto panze. Saka ikozvezvi maane nguva yakareba sei maparadzana nemurume uyu? Taane gore something. But ari kumbouya here? Because anzi vakambonana havashaini, ari kumbouya here achirovawo? Kuuya anouya kana nekadhi rekubasa kwake ndinitori naro rekubhengi ndinotogara naro. Saka painongopinda maivomandora ndotonotora ndinotozomupawo kuti iyi ndeye vana yekuchikoro unobhadhara, kozi ndoziva kuti vana vake vese uyu anobhadhira mari, uyu anobhadhira mari, uyu anobhadhira mari. Mari yamama yechikafu indosarwa neyangu. Saka ndimo chakatobata nyanga dzese kandimunotora kuti ingaendoku ingaendoku ngaendoku ngaendoku. Sekunzwanana kwatinoita nemurume wangu handini ndakabata ndine nyanga dzese, but kuna mai uku ndokuri kunetsa kuti tokudii kuti vadzokedzane pfungwa dzavo dzidzoke panzvimbo vandinzwisise. Alright, toenda pabasa ramuri kuita iri. Ameno munogona kunge mazvitaura kana munogona kunge musina, maybe ndinda kuita chikangamwa. Makazoritanga after marriage yechi3 here kana kutoti makaritanga rini? Natsotsanangura ipapo. Ndakaritanga tasiyana marriage yechi3. Kozi uye akazodzoka akamboteerera vabereki. Indegara namainini wangu. So hapana panenge ati everyday. Alright, mirai. Kana mchiti mainini munorevani, muningina wa mama here kana kuti mainini stepmother? Muningina wa mai vangu ndiye wandaigara naye, but achiriwo wechidiki takada kuenzana. Asane vana vake vairi. Hapana pandaizomuregerera kuti rent ndiye ari kubhadhara chikafu, ndiye ari kutenga achifidha inini. Indabva kumurume nekukura kwandakaita. Pamwe pacho unozoguma musingachanzwanani sehama nehama nekuti unenge usinawo hendi yako yaunenge uchiisa. Unenge usina zvauri kuita zvinokwanisa kubatsirawo family. Ndo pakazoita nitange basa. Alright, saka murume uyu ari kuzviziva here basa ramuri kudai kuita? Murume anoita kufungidzira azviziva. Akuzviziva chekwa azviziva. Maybe akazviziva handifungi kuti tinotozombodzokera. Alright. Alright. Ko dzimwe hama neshamwari dziripo here dzinozviziva basa kuti munoita basa iri? Ya, kune hama, kune vanozviziva. Kune vasingazvizive, vatisingatodi kuti vatoziva kuti ndozvazviri. Asi kune vamwe vanozviziva, sekuru vangu vanozviziva, hanzvadzi yamama wangu. And then muningina wa mama wangu andogara naye anozviziva. Akura sei muningina wa mama wangu? Vane 32 years. Aitawo basa iri? Aiwa, kwete. Vakawanawo sugar daddy ravo rinovachengeta vari pamba. Alright, but ane vana wake here nakudhara? Vane vana 2. Nesugar daddy ro? Kwete, sugar daddy havasati vaane vana. Vane vana nemurume wavakasiyana naye. Ko sugar daddy rine vana here? Rine mhuri yaro. Anewo mhuri yake nevana vatokura. But rine mazirudo here? Ndakanzwa mwaiti sugar daddy rine mazirudo. Aiwa, sugar daddy inochengeta. Sugar daddy ine rudo. Rudo rwemunhukadzi kazhinji ukada kudhonza rudo rwekuti runyatsoyesanike nenew generation yatava. Ukangoona une homwe yakasimba chete isina kubvaruka, haziva kuti munoenda mberi. Homwe kana ikange yakazobvaruka manje uchiti homwe hamuna mari. Hauna mari yaunomupa. Wopedza wobva kuti hausi romantic. Zvinodhakwa. But chero ukatadza kuva romantic uine mari uchikwanisa kumuitira zvimwe zvese izvi, anogona kujoinidza kuti pabatanidzike.
Saka imimi alright. Ngatiti kune mumwe ari kutoonawo this video anakidzwa kana kuti alright. Muchiri kuda here zvekutoroorwa zvekutogara mumba chaizvo? Ya munhu wese ishuviro yake kozi kuzoita izvi kunenge kusiri kuda. But inenge iri way yekutsvaga nayo mari fast. Ukawana munhu anokuchengeta kundotadza nini ndinopinda mumba ndogara. Kuroorwa ndotokuda. Muchazogutsikana here? Imajera dzakawanda mumba umu majera dzakawanda kamukubhawa dzirefu dzipfupi dzikobvu dzitete dzinoita sei muchazonatsovimbika here mumba umu taura ichokwadi? Kuvimbika ndovimbika kozi ndinenge ndambosembula kandingozongoendika. Ko ndichiri virgin here kuti ndinotanga kunzi ndinozonorara nemurume ndasvika kumba kwawo kwete. Kuti tizotovimbisana kuti akuchida kuroorana kana kuti akuda kundiroora. Iye anenge anakirwa neni ndiye ndanakirwa naye. Ndiye ndasembula masamples angu andoda ndonyatsoziva kuti aiwa apa ndokwanisa kugarira. Apa handikwanisi kana ndisingakwanisi ndopanongokuudza kuti kana zviite tsvaga munhu wako wekuroora. Asi kana ndawirirana newe nezvandinoda aiwa tinotoenda mberi. Saka makatongosembula kwamukutaura kusembula kwachiko makangoona ita wejongwe hazvodhakwa? Kana zviri zvejongwe chero ndichikuda sei gara hako kozi ndopa ndichazoguma ndakukuchita nekuti ndienda kutsvaga nondigutsa. Ko hamusati mambosangana nemumwe munhu kuti baba haite wejongwe anokwesha zvekuti kana riri kondo baba riri kondo kupesa rakupisa kwakuita imwe friction imwe yekuti kunenge kwakupisa kusaidi uku? Aiwa iye handisati ndakambosangana naye but wandakasangana naye ndiye wandakatiza. Kozi ndakapinda naye mulojika. Achinobvisa hembe zvisati zvapera kusimuka ndandatobuda ndanda kudho. Kozi ndandonoti saizi yacho yainditsemura. Ndaisaikwanisa. Yenge yandikurira iyo. Alright, muri yeZimbabwe ndikuona kuti because tanonoka kuita this video. Saka ndofunga muri kuona kuti kunenge kwati svibei macameras edu hachanatsoona nekuda kuti hatina malights but atete ava tichada kuti vadzoke zvakare panext video atete munatsopedzisa because muona kuti hana kuzosvika kunotita cheko. Hatina kusvika tinodzoka tichipedzisa. Saka kana kuti vadzoke like the video, share the video. Anokuoneka nemufaro ndini Manasi ndiri mwana kwaChibanda. It's lockdown.